Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kazhinji vanhu tinosangana nematambudziko akasiyana asi tinenge tisingazivi kuti matambudziko edu ari kutangira papi. Uye kazhinji kana taenda kumachechi tinonosvika ikoko tonzi rasai midzimu yenyu kana muchida kuita zvekunamata, nekuti zviiri izvi kumachechi tinenge tichinzi hazvisangane. Ukada kuita zvechivanhu vanenge vachiti atova madhimoni, tosvika kuya zvonzi fire. Asi nedzimweni dzenguva zvichida chiraramo chedu chinenge chakasungwa nekuti hatisi kukudza midzimu yatinenge takabva kwairi. Kuti tinyatsonzwisisa kukosha kwemudzimu, vandakagara navo pari zvino vanonzi Baba Taku varida kutitsanangurirawo nhoroondo yeupenyu hwavo kusvika vazosangana naApostle Monalita. Makasimbira Bataku? Aiwa, tinokwazisai. Aiwa, tinofara nacho chando ichi. Aiwa, chando tinacho. Kukati pise kwati tonore. Aiwa, tinotenda. Aiwa, handizvozvo. Baba Taku, ndinokutenda kuti makasangana naApostle Monalita, asi musati masangana naApostle Monalita pane zvamaisanganawo nazvo mukati mekurarama. Munganditsanangurira kuti dambudziko rekutanga rakaita kuti muzoti inini ndofunga kuti pane zvinenge zviri kuitika, zvinenge zviri spiritual, chii chaitika? Regai nditi idambudziko rakazvitika kokupedzisira, because rwendo ndototi rwendo. Regai nditangire kumavambo. Ndiri munhu akanga achipinda chechi dzenguo chena, handichatauri zita. Ndiri munhu akapinda chechi dzenguo chena kubva 98 ende taitofamba naro shoko zvechokwadi. Asi tiri kuchechi ikoko timu inongo imwe chete yekuti midzimu haiko, mweya itsvina. Ende takafamba nayo timu iyoyo zvechokwadi, zvichiita vange zvaizaruka zvechokwadi. Takaona senge zvaizaruka panguva yacho iyoyo. Kusvika 2008 ndanga ndiri mawide garment churches. But ndirimo ndakatanga kutoona kuti but there is a sudden drift ikuitika muupenyu hwangu. Panguva iyo ndaishanda muhurumende, ndaitoone nyembe dzaitorema chaidzo. But zvakatanga kuchinja, kutanga kungochinja. Potse ndikati regai ndisiye basa, panguda basa ndiro ndikanga ndobva ndasiya. Ndobva ndapinda futi mubasa remuhurumende futi. Ndine position hombe zvakakurisisa. Ndiri mubasa imomo futi ndakabudzwa zvisina tsarukano kunzi pashayikwa chakati, ende chinhu chainzi chashayikwa neposition ndanga ndinayo zvanga zvisingarevi chinhu. Ndizvozvo. Ndokubva futi ndokupinda rimwe basa futi muprivate sector, position hombe futi yachitatu. Ndokumiswa basa kunzi pashayikwa chakati. Rakagadza kuti nyaya dzangu dzinongodzi kudzipabiwa chakati ndiri pabasa. Manga musingatore Bata? Ndasingambotore, handina ruoko rwokutora. Ndizvozvo. Ndikati kana 2018 ndibva ndaenda kunze kwenyika. Regai ndimbonoshava ndiri kunze kwenyika. Svike shande. Zvikanzi pashayikwa chakati futi, ndibva ndamiswa basa. Ndokutanga kuzvibvunza ndikati kana pamuda ichechi dzenguo chena, ndibva ndapinda idzodzi dzemagitari dzimwe dzeko dzamazivana idzi. Aiwa, zvechokwadi timu inongo imwe chete. Midzimu haiko, mweya itsvina. Takafamba nayo timu iyoyo imwe chete iyoyo. Ndikashanda futi, ndikadzingwa nenzira imwe chete iyoyo. Ndikapinda manje pokupedzisira pa 2023 ndakangoshanda mumwedzi mishoma ndobva ndadzingwa futi. Ndokugara pasi nemudzimai ndokuchibvunza kuti dambudziko ringa nyaya yei chaiko. Nekuti dzimwe dzenguva ndaigona kurotswa. But ukarota mudzimai kuti ndarota zvakadai zvinenge zvichivanhu, mudzimai taura kuti zvichivanhu izvi hatitombozviziva, kuti mudzimai munhu anotenda naMwari. Ndokuzobva kwandikabva kunzvimbo iyoyo ndokuchidzoka mukati menzvimbo ino yenyika yeZimbabwe. Ndokusvikira kwandikasvikira ndikati regai ndimbofamba ndimbobvunzawo vamwe kuti zvinofamba sei. Kune vamwe vemachechi vanoita zvemudzimu nemashavi. Akati baba, pane dare riripo rakamira rakadai. Mukurasa midzimu yenyu. Kumidzimu inokudzwazve, kumudzimu kandodzindezve. Ndikati kana. Apostle ndakagara ndichivafolowa pasocial media kwemakore ndane nguva vachikuita zvevadzimu naMwari. But ndaisa zveunderstand. Ndiri kuedza kutaura muchidimbu. Ndakataura naApostle pafoni, vakandipa madirections ndikauya mukati menzvimbo ino. Ndichisvika mukati menzvimbo ndisati ndambosvika kwavanoitira matare, ndakabva nditanga kumanifesta.
ndakumanifesta ndakatanga kutaura kana vachitaura kuti ndakatanga kutaura ndakatanga kutsanangura kuti wakazviti kana zvichitaura zvinonzi zvainzi unozviti unonamata ukandiramba kwenguva refu unozvita unonamata iwewe unozvita unonamata manje tirakuona kuti unosvika kupi unozviti unonamata iwewe unotiramba iwewe kwenguva yakareba madzidzo ese wakasangana nawo muupenyu rinoti nerinoti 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 kubvira rekutanga ndichanda mugavhmendi kusvika rekupedzisira nekunyika yanaishandirawo ese akataurwa ese madzidzo iwawo atsanangurwa madzidzo iwawo zvikanzizvo aiwazvo handiwo unozviti unonamata chinamata katoni kanamata toni nekuti iwo unoti kana ukasvika muno muchitaura kuti evil spirit out evil spirit out evil spirit out mondidzinga kukangamwa kuti maforefathers enyu ariko kana tichitarisa tichiona kuti even tikati tikaona muti wakamira uyu muti wakamira une midzi pasi hakuna muti ungamira usina midzi madzitateguru edu ndiyo marutsi edu tingazosvika toti kuna Mwari kana kuna Musikavanhu kumusoro asi tinofanira kutanga kukudza midzimu yedu tosvika kuna Musikavanhu saka ndapinda mukati mumataro ndakabva ndadzidziswa naapostoli kuti aiwa ko zvinofamba zvakadai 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 nawo iripo ndeyekuti midzimu haina kuipa kwete kwete midzimu haina kumboipa munoikudza kana maikudza midzimu yenyu muzonamata apostoli vanamborambidza munhu kuti asanamata kwete kwete havana kudaro vakati zivai kuti midzimu yenyu iriko kana maikudza midzimu yenyu iyoyo then muzonamata mozoti tisiri kuna Musikavanhu muchikumbirira asi tangai maziva kuti midzimu yenyu iriko ndiyo nawo iyo chinhu chandoda kutanga kukubvunzai baba Tau ndechekuti vazhinji sekutaurwa kwazvinoita kuti vanenge vachiti midzimu madhimoni handiti then imimi mauya kuna apostoli Monalita vakudzidzisai kuti aiwa midzimu inokudzwa tichinamata Mwari musiyano uri pakati pekukudza midzimu nekunamata Mwari muchidzidziswa naapostoli Monalita pakamira sei zvinosiyana papi kukudza midzimu uchinamata Mwari? Ini hangu personally handingati pane mutsauko mukuru uripo pane zvinhu zvatinoti isusu haukwanisi kutanga kuenda pane chimwe chinhu usina kutanga pane chimwe chinhu zvinhu zvatinoti zviri contemporaneous utanga chekutanga wozoenda chechipiri tanga wakudza midzimu yako wozotanga kutsvaka Mwari munzwa shona ndikuedza kutanga tanga wakudza baba namai vako kuti uzokwanisa kunamata nekuti mai nababa vako ndio Mwari wako tanga wakudza midzimu yako because that's the grassroots haukwanisi kutanga pakati apa kunotanga kuti pakati apa unodimura muti pakati woti muti wakanaka kuti unake muti pane taproot iri pasi iri kuunza mvura kumusoro ndizvozvo I think ndinofanira ndapindura zvakanaka aiwa ndizvozvo muchitsanangura nanzwa kuti maiti manga muchipinda machechi emweya kune vamwe vanopinda handisingazivi kuti ndiwavo here ekuti munhu unonzi shamwari mweya uri kutaura ndaona une madzidzo akadai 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 zvanga zvakanaka kuti umboenda unomagadzirisa kuchivanhu wozodzoka woreurura kuti ndakafamba ndikanopinda munzvimbo pamwe dzisingaite vachitarisa ivo nemaziso avo emweya handiti kumachechi uku vakanga vasingakuudze iwe here kuti shamwari matambudziko avo auri kutitsanangurira aya anenge echivanhu kwete kwete kana like chechi dzandakapinda so far mweya nhau yemidzimu inonzi it's an evil spirit and it must be casted out ndakazowana zambuko pandikatsanangurirwa pokupedzisira kuti baba dare renyu riri kukunetsai kai idare remudzimu hatina kuti musanamate isu pokupedzisira after about 25 or 30 years of suffering zonzi aiwa baba musarambe nekuti zvagara zviriko izvi midzimu yedu yagara iriko musairambe ikudzei itambirei kana maitambe mozokudza Mwari pokupedzisira pana ndotenda asi zvisati zvaitika izvozvo munhu akakuudzai toti pamwe ndindangosanganawo nemi ndoti mukoma munokudza mudzimu here mimi mainditambira sei kumashure ukoko dai kuri kunzi tangosangana nongokuti mukoma munokudzai mudzimu yenyu here mimi ndotenda ndo zvimwe zvakakonzera kuti ndigare nguva yakareba ndiri kunze ndisingazivi kuti chii chiri kuitika ini ndini munhu angari enani believer panhau dzemudzimu ndaitotaura kuti ukada kutaura zvekuti zvemudzimu taigona kutokonana ipapo taigona kutokonana zvekutokonana zviya
asi nekufamba kwenguva nekusangana nemadzudzu nokuona zvine zvichiitika nokufollow mamama nenge matinenge tichiona pamasocial media tikaona kuti aiwazve saka midzimu iriko nokuzosvika pano mukati menzvimbo ino apostoli vachibva vati nemo nekuona zvizvangu zvatambanuka zvazaruka zvose aiwa ndakuziva kuti midzimu iriko ko pamamutsanangura kumashure ndanzwa muchitsanangura mangoti bate nyaya yehope kuti ndaigona kuti ndikarota ndaishayiwa kuti ndodza sei amaitaku saka makazovasvitsa sei kuti shamwari ndine munhu wandinoona pasocial media anonzi Apostle Monalita anotaura nyaya yemudzimu achitaura futi nyaya yekunamata ndafunga kuti inini rega ndimbotora chinhano chokuti ndinosanganawo naye kana zvichida angagona kundibatsira matambudziko atiri kusangana nawo uye vakazvitambira sei semunhu ari kubva kubackground yekuti inini ndanchienda kuchechi dzemweya dzinototi hakuna chinonzi mudzimu vakazvitambira sei amaitawo ndotenda zvakaita pane patakaenda kuneimwe chechi toti mativi mana zvezvekuti chechi yatopinda takangoti aiwa nhasi atingobude tiende kuchechi amai ndizvozvo takasvika iko vachiti vaimba kambo kanonzi kutandira mudzimu nemashavi anzi kwesha mudzimu kutandira mudzimu nemashavi tadzoka kumba ndakabvunza amai kuti saka vanhu vakuchechi havanotoziva kuti midzimu iriko mashavi ariko bosi kana vaitoimba zvokuti toda kuikwesha nekuidzima nekuidi vanotoziva kuti iriko ndo pakatangira nyaya yedu tigere mumba apa kutanda kudzinga futiko kudzinga asi vanotoziva kuti iriko vanotoziva kuti ndo pakatangira nyaya yedu tigere mukati meimba chikurukura zvese mudzimai kusvika madzimai azonditi but pasocial media pane vakawanda vanobatsira vakawanda vanhu vanditaure mazita vakawanda vanobatsira vanoita zvemidzimu kuna nasekuru nhingi ndikati ina hangu handidi zvokuti ndiende kunzvimbo yandisingazivi nokuti unozobatwa zvinhu zvinorema handikwanisi kudaro ndoda zvinhu zvina mwari mukati ndoda kuziva kunhu kunoitwa zvina mwari mukati kwokupedzisira takamboita research yatikaita tikatomboita research yatikaita kusvika tabuda nezita raApostle Monalita masangana naApostle Monalita vakudzidzisai kuti kunokudzwa midzimu tichinamata Mwari shanduko yamakuona iko zvinezvi semunhu aiti akasvika pabasa aingonzi patorwa chakati basa rapera patorwa chakati basa rapera iko zvino ndeupe mutsauko wamakuona masangana naApostle Monalita nezvaimbosiitika kumashure totenda nhau iripo ndeyekuti kubva pandasangana naApostle Monalita regai nditange ndichida izvi ndofunga ndandana makore 3 ndisina kana kudedzwa kana kuinterview chaiyo asi tiri munhu andine chikoro chake nemadigiri ake ukada kuti uinde kana wakabata mapepa panotorwa vamwe unongoudzwa kuti maybe vanhu vakwana kana kuti maybe matisi kukudaipo neage kana kuti panongopiwa zvikonzero zvisina maturo ndasvika mukati menzvimbo ino handina nguva yakanyaya handina mwaka wakanyaya kureba ndasvika mukati menzvimbo less than 2 months takangopinda matara naApostle vakanditsanangura kuti dai ndikatidzira saizvozvo kudza midzimu yako inokudzwa zvakadai kutaura kuno izvozvi ndifuna ndine mainterview 3 ndakaenda kune imwe musi Friday ndakavhura mashopu izvozvi ndine mashopu andakatovhura izvozvi zvinhu zvanga zviramba kuti ubate mari ubate mari mukati meimba kuti ubate mari unenge wakaibata mari but kuona kuti yashanda chii hapana tichainga ichishanda hapana chainga ichishanda zvinhu zvanga zvakasungwa ende pandikasvika panapa chinzi ndamanifesta zvakataura kunzi ndina chikonzera kuti zvidano chongo chiramba kutitambira saka kubva pandasvika mukati menzvimbo ndichibatsirwa naApostle zvinhu zvangu zviri kuzaruka zvese kubasa iko zvino zvimwe opportunities ndikuti zviri kusarudza kuti iri handiridi ma-investments izvo ndine zvimwe handingadi kupembedza kuti ndine shopu yakanaka namashopu akanaka akati asi zviri kuzaruka zvinhu zvanga zvisingaitiko for the past 4 years ndandiri mukeji zvazvakasunga zvazvakaoma ndotenda kune vamwe vari kunze ukoko ana baba tako vari kunze ukoko vasingatotolerate chinonzi kune midzimu manani believe ekutoti kune chivanhu tine kwatakabva kwatinofanira kukudza nekwatinoenge tichita se tichienda tichinamate dani Mwari mashoko amungada kuvapa imimi vanhu vakadaro vekuti havatodi kunzwa kunzi kune chinhu chinonzi mudzimu vachizviona masoma anenge ari madhimoni ndeyekuti chi totenda zvekuti kuna ana baba vari kunze nana mai vari kunze uko zvekuti zviburitsei pachena
zviburitse uranda hwavari kurarama, nekuti vamwe vacho vanosvika mukati menzvimbo ino pakati pousiku vanotoita maspecial appointments naposto kuti aina ndiri kuonekwa nevanhu asi vakuru vechechi. Budai pachena, hapana chinhu chakambopa panyama nawo yemidzimu yedu. Budai pachena muuye mubatsirwe nekuti midzimu yagara iripo. Tikada kuteedzera iro bhaibheri racho, vamwe zvinozvi vanotaura kuti ivo havachari kudedzwa kunzi mukanya kana kuti mhazi, asi kana vasvika kuchechana kuti the lion of Judah, the lion of what. Muri kuiona mashoko aya kuvanzurudza chivanhu chedu muchida kuhwanda nevarungu. Ngatibude pachena tikudze midzimu yedu tizosvitwa kuna musikavanhu. Zvinhu zvagara zviriko, vana baba vari kunze kuna namai vari kunze, sunungukai, tambirai midzimu yedu, nekuti hakuna muti usina mudzi. Those are our grassroots. Hazvichinji, ndiro dzitsi redu revanhu vatema, saka tifana kurivanza. Apostle, ndatsaura nawo baba tako vakandiudza madzodzo avanga vachisangana nawo nezvakazoitika vachisvika munzvimbo inoyi. Chekutanga Apostle chandoda kuti mupatsanure, nekuti vazhinji vari kunze ukoko vane mufananidzo wekuti kana munhu akati ari kukudza midzimu yake ari kuita zvemadhimoni. Kukudza midzimu nekunamata Mwari zvakasiyana papi zvinhu izvozvo zviri tu? Kukudza midzimu sekutotaura kuwedzi racho kuti kukudza uri kukudzawo kuapurishiyeta kuberekwa kwawakaitwa, handitika kuvepo panyika kwako nekutungamira kwavo kwawakatangawo kuita midzimu yako maancestors ako wachitangawo kutungamira panyika, uyezve nekutangawo kutaura naMwari, ndiwo wakatanga kutaura naMwari, handiti isusu tisati tamuziva, handiti. Saka izvozvo ndokukudza kwatinenge tichitaura ikoko, handiti. Kasemakudziro etinongoita vabereki vakatibereka, handiti, ndo makudziro atinenge tichiita wokuma-ancestors edu, tichitenda kuti aiwa makaita kuti tivepo panyika, uyezve makaita kuti tigoziva kuti kuna musikavanhu, kuna Mwari. Then kuzouya kuti kunamata, kunamata kuzviisa pasi pechinhu, handiti. Saka tinenge taakuzviisa pasi paiye musiki, kuti ndiye musiki wedenga nenyika, ndiye mambo wazvose, including midzimu yedu, handiti. Saka tinenge taakunamata tichizviisa pasi paMwari wedu, tichimutungamidza iye kumberi pane zvese. Saka kunamata kuzviisa pasi pesomething, handiti. Ndosaka zvakakosha, wedhiro rakakosha rekuti kunamata, usanamate munhu, handiti. Meaning uri kuda kuzviisa pasi pemunhu iwewe, handitika, of which munhu iyeye haana kukodzera kuti unge uchizviisa pasi pake, handiti. Nokuti anonamatwa ndiMwari, nokuti ndiye akasika denga nenyika, ndiye the king of universe. Saka ndo chete zviripo ipapo pakukudza midzimu nekunamata Mwari. Asi totarisa chinhu chacho chese, it's Holy Ghost, handitika. Tinoti Holy Ghost kuna Mwari kuratidza kuti idzangaradzimu, handiti, idzangaradzimu rinoyera. Same applies nemidzimu yedu, kuti pazove nekunzi pave neHoly Ghost, handiti, patofiwa, handiti. Saka ndo zvinofananawo nemidzimu yedu, panototanga pafiwa kuti chinhu chizobuda kuti ava ma-ancestors edu, handiti, muri kuona. Saka ndo zvinofanana kuti Jesu chaiko akafa, handiti, akazonzi achini, yes, handiti. Saka ndo zvacho izvozvo. Ende tikada kunyazotarisa futi pekuti Jesu pano pacho achizonobatanidzwa kuti angori Mwari. Jesu ndiMwari. Varungu vangu vakuzama chete kuda kubatanidza zvinhu, handiti. Mwari akamira ari ega, handitika, nokuti ndiye akasika vana mai Maria, handiti, kukazonzi kwaita nhumbu, handitika. Saka izvozvo zvinhu izvozvo vanhu havasi kuzvinzwisisa, handiti. Iwo machechi chaiwo iwayaya, ukada kutarisa mune machechi
vanototi mai Maria Musande zvakadai zvakadai zvakadai. Handi kunamata mudzimu wana mai Maria. Ndizvozvo. Handiti. No, tikazoda kukubvunzisisa about that hautombozvi kuti zvinozosvika kupi zvinozoenda nekupi. Ko why tisiri kuda kumira pazvinhu isusu zvatinonyatsoziva. Handiti kuti inini ndiri shumba. Handiti zvendiri shumba baba vangu zvakadai zvakadai sekuru zvakadai sekuru vasekuru zvikadai zvikadai zvikadai. Hatidi totiza ikoko. Handiti toda kuenda uku kwatisingazivi kuti ukabvunzwa izvozvi zvinofanana nekuti vanhu vakutorera kana chemuslim chaivo. Ndakaona kuti mune vanhu munyika medu muno mamuslim ameno amabuddhism whatever vari kutorera ukachizomubvunza about Allah haatombozivi. Hapana anongoziva kuti kuna Allah. Hapana chimwe chinhu chaanoziva kana. Handiti ari kutadza kuti ati aiwe ndoda kufamba nezvandinoziva. Handiti zvinofanana nekuti kuchikoro chaiko. Handiti why tichizoti kana mwana paya pokuti form 6 form 5 unonzi keta your best 3 subjects. Handiti why zvichinzwaro kana uri wekuma arts wobva waita zvemaarts kana uri wemasciences kumasciences. Why zvichinzwaro wanenge wachiitira kuti specialize nechinhu chauri kuziva ndokuti upasi. Handiti ndo zvinofanana neizvo zvinhu zviri spiritual. MaZimbabweans let's specialize nezvinhu zvatiri kuziva. Handiti zvematateguru edu kwete kuti titore zvinhu zvatisiri kuziva tozvibatira pamusoro hatizvigoni tsveta siya futi tamboda. Ndosaka muri kuona kuti muZimbabwe haana zororo. Vanonomba vachikwira nekudzika kukwira nekudzika kukwira kutsvaga help. Hakuna munhu akambogarisika mudzimba imomo. Ivo vanhu vanoda kuti hanzi kunamata sereki. Vanhu ivo havagari pasi mudzimba mavo muri kupisa. Handiti anoti akaenda oenda pa chinhu chaari kutiza chete chinhu chiri simple chedzinza rake chemudzimu yake chamwari wake. Handiti ndo zvinhu aringotiza. Matateguru ako akakosha kuti ungotiza kuti ini ndoda kunyatsoziva nezvematateguru angu uye ndoda kunyatsoziva kuti ndokumbirira sei kumatateguru angu then ndozvibhalansisa sei pakunamata. Handiti mwari because do you know kuti chinhu chekukumbirira kwadzimu wako unogona kutongozvidza kuti inini every Sunday ndoye ndoda kukumbirira vadzimu wangu early morning ndoda kutaura nevadzimu wangu. Handiti then ndotobuda ndoenda zvangu chechi. The whole week I spent ndiri mukunamata mwari. But every Sunday morning ndoda kutaura nevadzimu wangu. Handiti unotoona zvinhu zvako zvichitambanuka zvinhu zvako zvichivhurika. Hauna kuromba kwavaita. Hauna makauta avanopinda ekuti unopedzisira kuti zvichazodii kusvikazouraya mwana wangu kana zvikazotanga kuuraya hama dzangu kusvikazodii. Uri kutsaura newedzinza rako kuti honai kaupenyu hausi kufamba. Moda kuti ndiite sei. Handiti honai mabasa ari kungovharwa moda kuti ndiite sei. Uri kutaura newedzinza rako honai zvandiri kuitirwa izvi muupenyu hwangu ndigadzirisire mirai neni. Ndimakatanga kuona nyika ndisati ndaiziva. Simple and straightforward. Unotoona zvinhu zvakutotanga kutotambanuka. But uri kuda kunozvipinza muzvinhu zviri complicated zvousinganzwisisi kuti ndinoita sei ndinodii. Hapana chauri kuziva. Saka toti maZimbabweans ngatidzokei. Handiti pakuaccepta kuti no isusu tanga takarasa midzimu yedu. Zvatakarasa midzimu yedu taakuda kudzoka panzvimbo. Ndosaka muri kuona kuti kana mvura yacho chai kuona manaira acho iri kuita zvenzara zvenhamo. But kune dzimwe nyika kuri kunaya zvekunaya zvazve. Inyaya iyoyo yokuti takasiya chivanhu chedu chekuzotaiziva kuti kwainzi muna September. Handiti kwaitwa doro raibikwa
nemachembere aguma hura asingachazvari vasingachazivi varume handiti ndo vaibika vachibatsirwa netuvasikana tusati twaziva varume tusati twakupinda futi kumazuva handiti ndo vaivabatsira kubika kubika doro iroro raikumbirirwa mvura handiti raikumbirirwa ruchengetedzo raikumbirirwa kuti hatidi zvirwere mukati menyika yedu handiti toda kuchengetedzwa hatidi wakaipa vauye mukati menyika yedu asi zvese zvaakusina nekuti zvainzi machembere aya nemadhara aya pavaizoenda kumasango wachinosiya magata ayaya edoro waitodzoka ikoko wakuteerwa nemvura waitodzoka ikoko wachitase wachitoteerwa nemvura ichiteera mvura kumashure kwauzo but zvimwe zvacho hazvisimburi zvekare kare because muma80s umu zvakanga zvichiitika taizoona tiri kumapuraimary zvichiitika zvinhu izvozvo handiti tichiri kumapuraimary school zvaiitika muma80s umu muma90s umu muchikumbirirwa mvura tichitoona isusu machembere edu mvura ichiteera mumashure mauzo yakawanda ivo vari mberi mvura ichiteera saka I remember very well ndakambobvunza gogo wangu kuti saka magate amanosiya handiti edora anonwiwa naMwari here kana wakaseka zvokuti wakati kune mhondoro dzinouya dzemasango dzinouya dzichinwa ningirikini iyoyo doro iroro handiti pamwe pacho wakati pane incident yawakatoti takati tichisiya kudai takatoona shumba hombe yaratidza kuti yakura yavakaona yatomira yakatarisa pavakanga vachisiya ningirikini doro iroro handiti asi ko zvino hazvichaitiki tatora taamuchirungu chatisingagoni tatora taamuzvinyi zvatisingagoni ende zvatisingatombonzwisi kuti zvinofamba sei zvinobva kupi zvichienda nekupi handiti dzimwe nyika chako wakabhana maprofita vanoda kutuka midzimu vanoda kutuka midzimu yevanhu mumachechi vakabhana machechi vaya akavharwa andinotoziva ini kunzi maakuya muchitikanganisira zvinhu zvedu munyika medu muno Botswana yakamboda kusheka economically machief acho akatanga kuudza president kama kuti machechi I was there in Botswana handiti wakati machechi azara vari kutukisa vanhu midzimu ndo zvakutikanganisira zvinhu vakukanganisa chivanhu chedu muno wakapera kumhanyiswa vamwe kunge watovaka mazibig churches wakamhanyiswa muBotswana but pazvakadaro inga Botswana yakabva yangokurumidza kuti kusimuka handiti asi inge yatodonha handiti muri kuzvona saka ngaticherechedzei kuti why muprofita ari kuita kuti vanhu watuke midzimu why muprofita ari kuti zvemidzimu madhimoni zvakaipa ane mvumo here yekuti anaro ini ndiri kutokumbirawo machifu enyika inini kuti why vari kuregera zvinhu zvakadaro zvichiitika munhu hauna kurambidzwa unamata namata Mwari wako wakanyarara why kuda kuzotsuka nekumhura midzimu nemhondoro nemasvikiro enyika handiti namata zvako wakanyarara itai maout enyu amuri kuita makadii makanyarara usaudze vanhu kuti let's cast out zvinhu zvemudzimu muno uchitotaura nemuromo wako hakuna chinonzi mudzimu hakuna chinonzi mhondoro hakuna chinonzi masvikiro mweya yechina wakabva kupi who are you handiti wakabvepi iwewe machechi ese amuri kuona vanonyepera Mwari mafounder avo vane mariwo ekuti nhasi uno munhu achembera but kuti afe kutaura haachagoni but nenyaya yekuti haachazivika riwa mugomo muya hamuchakwiriki kuti aenda anodonhedza rihwa rake raakaisa rekuti anenge achichekeresa vana veisangano ivo makore ake achimultiply urombo hwakawo handiti hwaanenge akaita urombo huri pachena rihwa uko goma hakuchakwiriki kufamba hauchafamba wangu munhu angogara kudai chungo chimhuruswa wakango kutaura hauchatauri handiti muri kuona munofunga kuti Mwari kana wanga uchinamata Mwari mupenyu
Mwari akatoti ndinofarira rufu rwewakwegura kwete rwewachechi. Handiti iwe wasvika nguva yako, you have to die. Handiti wachembera, watamba nyika, wadya mari dzevanhu, wadini. Handiti inguva yekuti uchizorora. Handiti asi siti unongoona kamunhu kakangoma 130 years. Munhu anosvika kuti achagoni kanode. Saka mariwa arimo mumapako muchi mawakateya kuti vana vesangano ndio vanenge vachidona. Mati mamboona kuti kune machechi ekuti kunotedzana vana vadiki kuva mysteriously. Iwo machechi ane vanhu vakawandisa. Handiti zvapera kudaro unozoona vanhu mazera epakati nepakati. Handiti vakutedzana kufa. Wozoona vanhu mazera echikure muma40s 50s iye anenge angoda aripo. Mariwa ngaadonhedzwe. Handiti inyaya yekuti munhu anenge akaromba, but munhu anenge achiudza vanhu muchechi make kuti hakuna zvemidzimu, anenge ari kuitira kuti mukakomunikata nemidzimu yenyu naMwari uyu. Munoudzwa chokwadi kumadreams, vanokuradza chokwadi kuti nzira yamuri kufamba nayo handiyo, nzira yamuri kufamba nayo haiziriyo. Muchechi umo muri kushandiswa, muchechi umo muri kuchekereswa imimi, budai. But hazvigoneki, ndo vanhu vatiputsira nyika. Ndoda kutaurira chokwadi, machechi aya aputsa nyika ineyi mumwe muputsiro wokuti handizivi kuti machifi vari kuti kudii. Handiti nekuti ndo vanosanwa kuti vanoona. Handiti spiritually nezvinhu zvaakuitika munyika mavo kuti izvi zvazvisisiri izvezvi. Vanosimuka wodaidzana woenda kakuna president. President tauya, tine nyaya yedu semachifu. Zvinhu zviri kuitika zvakadai munyika medu. Ayo dai zvamira nokuti ndo zvaputsa. Hatisi kuti vanhu ava ngavasiiswe machechi avo, but kuti ngavarambidzwe, kuti utove mutemo wenyika wokuti hatisi kuda kuona machechi anoparidza achituka midzimu nemhondoro dzenyika kana masvikiro enyika. Itai zvekunamata kwenyu makanyarara. Handiti at least ndona kuti zvikanzwaro. Handiti nyika ino inonaka ine, nyika ino inonaka zvokuti dhu zvese izvizvi. Apostle, pandandoda kukubvunzai, makamirira vamwe venyu, ndimi mune ziso rinoona mumweya. Ziso renyu harigoni here kupatsanura kuti uyu mudzimu, iri idhimoni? Vakadzi vemweya vaya maspiritual husbands zvinoda kudzingwa, asi uyu mudzimu uyu rega ndisiye mudzimu, kana kuti zvese kwamuri zvine zvakangofanana ndosaka muchizodzinga mudzimu. Zvinofamba sei? ndimi munoona mumweya. Right, kana uri munhu ane mweya wechokwadi wakabva kuna Mwari mupenyu, handiti musiki wedenga nenyika, handisi kutaura zvimwe zvimwari izvi. Handiti kana uri munhu ane mweya, chipo chakabva kuna Mwari zvechokwadi chawakaberekwa nacho nemidzimu yako, handiti unosanwa kuona the difference yekuti uyu mudzimu wabuda pamunhu uri kudei. Handiti wototeerera zvauri kutaura. Handiti wochitoudza munhu, imi pabuda mudzimu apa, mudzimu wenyu uri kuti zvakati. Ini kazhinji ndinorekodha. Handiti kana ndatoona kuti mudzimu uri kutaura pane munhu ndinobva ndarekodha. Handiti right, ndaona kuti idhimoni, nokuti mweya waMwari unenge uchitondudza kuti iri idhimoni. Tinoridzinga dhimoni iroro. Tadzinga dhimoni, munhu tozomutaurira, panga pane mweya wakaipa pouri apa, unge uchiti ndini ndakakonzeresa kufa kwanhingi, ndini ndakadai, ndini ndakazodai zvakashata. Handiti zvinongoshara. Saka unobva watokasta out ipapo demon. Handiti mudzimu uchiusiya, wotaura nemunhu, wodza munhu kuti right, apa iwe wakutogadzira zvinhu zvako wakadai kuti ugone kufambidzana nechinamato chako nemidzimu yako. Handiti chiuya tidai taakutedza zvataurwa nemudzimu uyu. Saka ukaona munhu asingakwanisi kuona kuti izvi zvinhu zvakasiyana izvi, dhimoni nemudzimu, handiti zvakatosiyana.
ndo vanhu vaiva ndikutaura kuti ndo vari kutora midzimu yevanhu vachishandisa mumachechi mavo, handiti. Saka vanoita kuti iwewo kuti usaite basa nazvo, anokuti idhimoni, kuitira kuti iye atore ashandise, handiti, muchechi make. Ndozvonozona kuti vanhu ivavo vari kutorerwa midzimu yavo, upenyu hwavo hahusi kuraramika. Zvinofanana nababa wamabva wanga vachitaura testimoni yavo, handiti, kuti mudzimu wavo wakazobuda wauya pano, handiti, muri kuzona. Asi wakanga wachipinda machechi vaya makuru wachingonzi madhimoni mweya itsvina, madhimoni mweya itsvina, madhimoni mweya, wachitokejwa mudzimu wavo, handiti, muri kuzona. Asi patakazoti tateerera tikarekodha tikateerera zvinotaurwa nemudzimu, wapedza mudzimu wasunungura, handiti, womwe yavo, takatanga kuwapulera. Kati muri kuzvinzwa kaizvi? Wakati apostori chokwadi zvinhu zvandinambokuudzai kaizvi zvese zvatotaurwa pa, ende ichokwadi ndo chaizvo zvino ndine mahigh rank chaiyo pamusoro, handiti, mumabasa angu ese ndiri munhu ane madhigrees ake, ndiri munhu chii, handiti, ndakadzidza pati kudonedzwa uku ndakashaya kuturunurwa kubva kumusoro, kudonedzwa kuiswa muvhu mumarara, handiti. Saka ndo zvacho tikati ndizvozvo toita seapostori. Ndobva ndawaudza aiwa taakutodai todai even nevana vanga vakakejwa, handiti, muri kuzvona. Mudzimai anga akakejwa, asi patakatanga kungoita, handiti, minamato yavo tichibata matarawo tichidii, zvinhu zvese hapana kana nguva refu, it's been 2 months I think, zvinhu zvese zvatambanuka, handiti, zvakuvhurika kwese kuvana, kumudzimai, kwavari iwo, zvinhu zvese zvakuvhurika, zvakufamba nenzira yakanaka, handiti, muri kuzvona. Hawana kana chinhu chokuti vane chinhu chavanoti ndakazopiwa ichi chandakanzi pota uchifuridzira, kana kuti pota uchiomberera pachiri, kana uchi takangozviitira panapa zvese, handiti. Wachienda ndaingonzwa wakufona apostori, aiwa apostori, ndiri kunzwa kutya, ndiri kunzwa kutya kuti dai ndakakuonai kudhara, dai ndisina kupindana nenhamo dzese, handiti, muri kuzvona. Wasunungurwa nekuda kwokuti chete wagamuchira kuti ndakaberekwa, wagamuchira kuti midzimu zveshuva iriko, handiti, wasunungurwa. Mwari vanotoona kuti imimi muri kutuka vakakuberekai, saka handiteereriwo minamato yenyu yamunodi, yamunonamata. Musanyeberwe nevanhu ava vati inini kufemini. Kuna baba namai vanenge vachikumbirira vana vanti vanouya pano vabereki, vachitokumbirira vachitotaura kuti vana vedu kumachechi kwavari kuenda hawatombodi kuzvinzwa, but chega titongovakumbirira, chega tidi kuti zvinhu zvifambe. Unozoona wakuya pano kuti wakuti zvinhu zvatambanuka, wakuti hope dziya dzatairota tichirarwa nevarume vakasiyana siyana, kana kuti tichirara nevakadzi hadzichaitiki. Wasunungurwa nemubereki kunoku, auya akasvikoita akataura nemidzimu, akachema kumidzimu, ndibvumbamirirewo vana vangu. Kusaziva kwavo haisi mhosva, asi nerimwe zuva vachazoziva. Iwona zvinhu zvako zvatambanuka, utofunga kuti kuchichi kuya kwauri sei, kwauri kuenda, yet not. Yeah. Tiri ipapo apostori, ndanzwa baba Taku nichitaura navo vachiti kumachechi ikoko kwatinenge tichitizira, vamwe vacho kwasviba usiku paya ndopavanoendawo vachinokumbirira, vachimwaya bute, vachiita sei. Musemuchechi imomo ndo muri kunzi bute rakashata. Rakashata here bute iri, kana kuti unofanira kungoziva chete kurishandisa, kuti unorishandisa sei uye bute ripi pakukudza mudzimu, zvinofamba sei ipapo, ndinokudza sei mudzimu kuti ndikwanise futi nekunamata Mwari. Right, bute harina umboipa. Aripo umwe akabva kutaura profeta pamakandiwa kuti mudzi uyo wavanzi tsenga unopona, tsenga upone, hauna umboipa, handiti. Mushonga wavanzi geza upone, hauna umboipa. Simba riri kubva kuna Mwari, kwete pan'anga. Handisi we are just vessels, wokuti tinongotumwa kuti like ndinonyanya kushandisa hangu zvechirungu zvangu, handiti. Unongotumwa maybe wakarara, handiti, wotonzi chakati, ende ndinotoona mamwe maministers of God anogona kuuya kuhope dzangu. Wanisa ndambo
taura nawo kana kupinda mumachechi avo wandinotorota anouyawo nditi munhu waMwari unoziva kuti ukatora chakati nechakati nechakati icho ukasanganisa zvinodzinga mweya yakaipa. Handiti ndinoti utore chakati nechakati icho usanganise urape munhu. Saka inini zvandinoita ndo handatongomuka ndakutomhanya kwendinozoti ndogona kuwana zvinhu izvi ndogona kuzviwana ndakutonotenga ndatenga ndakutouya ndinotanga ndaita experiment pandiri ndozvandinoita. Kana kuri kuti zvanzi ukasanganisa izvi ukadai ukageza ka mwengi wako achaona moto ndozvandinoita ndotanga ndageza ini ndoona kuti chii chiri kuitika ndiri kurotei ndiri kudii ndotoona kuti chinhu chinoshanda ichi. Handiti ndakutotanga kutochishandisira vanhu handiti muri kuona. Saka ndo tingori mavessels ekuti tinotumwa kuti tiite zvinhu paground apa physically handiti but nyaya iripo ndeyekuti ane simba rekuzopa simba chinhu ichocho chaakutuma kuti enda unotsvaga salt handiti uinamatiri. Patiri kunamata ndiri kudedza zita raMwari nengirozi dzebasa handiti dzetinenge tichifamba nadzo dzakaiswa patiri dzehealing and deliverance dziya handiti ka taakukumbirira tichinamata asi simba raMwari ndo ratopinda pamvura. Inofanira nokuti mvura iyoyi munhu anogona kuuya achirwara Frank handiti right iwewe ndogona kuti munamatiri umupi anoramba achichema kuti hapana chiri kuchinja zvatowese ini ndobva ndainamatira mvura nenyaya yekuti ndine calling yacho mandiri simba rakaiswa mandiri naMwari nevadzimu vangu ndichiberekwa handiti unotopa munhu ndakutonzwa zviri nani that's all right handiti. Saka chinhu ichocho chandiri kuzama kutaura pano ndechekuti bute harina kana charakamboipa. Handiti tobhako iri kurimwa nevanhu zveiri tobhako iri kurimwa nevanhu iwe chako kungoitenga sematengere tinoita kana salt handiti watotenga bute rako wakutozudza kuti bute iri ndakaudzonzi rematare nderekugeza rinoshanda so ukapopotera mhepo dzakadai saka gandigezewo handiti wakutodi chako chete kungoti kwawatenga kuyako iwe chingokunamata kungoti negative energy dziri ipapo because hauzi kuti munhu akutengesera akachena sei handiti wakutongonamata kuti ndiri kuchenesa bute kuti richene ndiri kubvisa chese chakaipa chingave chichiteera pariri handiti ka right wapedza wakutoisa mubhaketi mako kanoda kugeza wotoisa mubhaketi mako wokuisa mvura yako wokutogeza miri wako semagezero etinoita nema-anointing oil nema-anointing water ndozvitinongoita pabute kungotenga bute rako wotoya naro wakutodi wakutogeza. Kana riri rehondo ziva kuti rinoshandei handiti kana pane hondo dziri kukurwisa handiti chinotenga bute rehondo handiti ka wosvikoisa mubhaketi mako wosanganisa nekosoti yako handiti wakutodi wakutogeza uchinamata kuti hondo dzese dziri kuteerana neni ngadzizorore handiti pane rimwe riya remudombo remachembere riya iro zvatodhipi kuti wo uri kuda kuti kana une machembere kana kuti uda kuti machembere kwamai wako kwababa wako cheukewo handiti ndopo unotorishandisa ipapo ndicheukewo onai kana kuti mwana wenyu ndashupika ndatambura handiti ka ndicheukewo machembere handiti ekwababa ekwamai mhepo dzakachena usaregere kumenshena kuti mhepo dzakachena. Uyezve ndoda kupataura ipapo mumachecho mune vamwe vari kuita deliverance vachiti I am counseling kana kuti mweya wedzinza wangu wakabata chiraramo chabvunza kuti mufundisi prophetess apostle handiti mweya wamuri kuti mweya wedzinza wangu wakabata chiraramo chavo mweya upi because mweya yedzinza yakawanda. Pane here vanga vari kundiroya wedzinza rangu, pane here vakasunga chiraramo changu wedzinza rangu, pane here mhiko yakabatwa mukati medzinza rangu kuti inini nditambure zvisinei nemidzimu yangu. Dzidzai kubvunza munhu, musangoitwe tumapapets mumachechi nekuti uchadzingirwa chakanaka handiti
pane vamwe baba vandakaona inini vari kunzi ndiri kuda kuti nhasi ndaona zvinhu izvi zvasimuka but ndinoda kuti mweya wedzinza wangu wakabata chiraramo chenyu uparare waparara nhasi ndakaona kuti baba uya wakaita kakuvhunduka kakuti munhu anasa kundidzingira midzimu yangu ero handiti but aisanwa kubvunza ipapo kuti mufundisi munhu waMwari mweya wedzinza wamuri kutaura ndopi ini ndakazviita inini Frank zvezvo kungoto mainvite kwanditi pachechi then pakaita muprofita akauya pandiri anditi ndiri kuona chaizvo Mwari vanokudai zvakadai but pane chinyi ameno midzimu yenyu ndikati midzimu yangu yaita sei ipapo musambokubata ndakabva ndataura chokwadi ndikati kumidzimu yangu nyararai musabate kumidzimu yangu ini ndawinga zvangu Mwari handiti ndozotawinga pano kuzoparidzirana nekudini kuti midzimu yangu ikuku musamboite muchikudi because ndiri munhu aakuziva Frank kuti zvakandisafisa upenyu hwangu zvekutuka midzimu handiti zvakandisafisa kwemakore about 5 years munhu uchitenderera so panzvimbo imwe chete nenyaya yekutukiswa midzimu handiti uchiona kuti I don't deserve this life indiri kurarama handiti even vanhu vachitokuona vanhu vachitokuona uri rich but iwewe usina kana chaunacho handiti saka ndinorwadziwa ndikangonzwa munhu anga ada kubata kune zvemidzimu yangu ndopototanda kunyange tiri kuseka tese zvinenge kunyange tanga tiri kuwirirana zvinenge siyana nemidzimu yangu handiti siyana nayo ngatiitei zvaMwari wetiri kutaura nezvake ipapa midzimu yangu aiwa ndezvangu izvo that's my personal what life hainei newe handina chanda kukanganisira nekuti inini ndiri kutenda kumidzimu yangu ndonamata Mwari ndinotenda kumidzimu yangu ndonamata Mwari hazvina chazvakukanganisa iwewe handiti paupenyu hwako saka vanhu vanonyara mumachechu nekutya vatungamiri handiti vanhu ngavangodzidza kutaura kungobva wataurira munhu chokwadi kuti no handiti ikoko kwamakuda kuenda uku kumidzimu siyana enako handiti that's my personal life but nyaya yekuti vanhu vanompunyikidzwa mumachechi vanhu vachitya vachimpunyikidzwa mumachechi vachitya ndo nyaya iri kukonzeresa kuti vanhu vatorerwe midzimu yavo ichishandiswa kana kukejerwa midzimu iyaya yotsipikwa yovharwa yodini yotsikwa nenyaya yekutya nenyaya yekuvhunduka kusada kutaurira vanhu chokwadi kuti aiwa because mufundisi munhu akangoita sewe haana right yekuputsa kana kuparadza upenyu hwako haana right yekukudzingira mudzimu wako iwewe kana uchitenda kumidzimu yako ibva wangotaura kuti munhu waMwari uko kwamaakuenda uko kwemidzimu uko I think that one is personal ngatiitei zvaMwari zvatiri kuita kumidzimu ayo don't even mention it kwandiri siyanai nazvo izvozvo but vanhu nenyaya yekuti vanotya stereki vanotya kubvunda profeti kubvunda mufundisi apostle whatever bishop wachiparadzirwa upenyu wachiparadzirwa chiraramo chavo nemunhu wousi kuziva kuti pamuri kupesana abva kudai iye ari kuenda kunoitei iye ari kubata dzipi handiti muchibva kuparadzana tiri ipapo apostle ndini Frank zvichida pamwe ndini ndagara ndingori ignorant handisati ndatoenda kuchechi kwekuti ndonoudzwa kunzi midzimu yakashata kana kuti chii asi handisi kukudza midzimu ndingazviziva sei kuti iko zvinezvi iyi midzimu inenge iri nezvairi kutaura kwandiri kana kuti matambudziko andakusangana nawo aya ungangova uri mudzimu une zvauri kutaura kwandiri right kazhinji vanhu midzimu yavo inokommunicata navo ndofunga thousands of people andabatsira sofa anotokuudza kuti
kunyangwe ndaenda hangu kuchichuku asi hope dzaindiudza kuti pane chivanhu chinosanwa kugadziriswa, pane zvinhu zvechivanhu vanhu zvandinenge ndisiri kuita zvakanaka. Handiti vanotorota vanhu vaya, hakuna munhu asingaroti. Saini yacho ntoyatsorowo mukurota, vanorota zvokuti ndo chinhu chekutanga icho chokuti anotonyatsoona kuti pane zviri kuitika muupenyu hwangu, pane zviri kuitika muupenyu hwangu, ndosanwa kuti ndinokonsautiwo someone anogona kuti andionere andiudze chokwadi. Apostle, nhasi ndini ndaenda kuchechi, ndadzingidzwa midzimu yangu, togaragara ndozozvibata kuti matambudziko andosangana nawo aya midzimu yangu yandakadzinga, ndinopagadzirisa sei ipapo kuti ndiyanane futi nemidzimu yangu ndichinamata Mwari? Zvine maitirwa ezvinoitwa, zvine maitirwa azvinoitwa mumatare emweya. Handiti mweya unenge wakuona kuti okay, munhu uyu akakanganisa apo nepapo nepapo. Handiti saka pane zvinotoitwa matare acho anotongobatwa uchilidha munhu. Handitika kusvika anoregererwa. Handitika anoregererwa, aregererwa zvake ega anotoona kuti hapana pandasunungurwa pana. Handiti zvinhu zvinotanga kungotambanuka, zvinhu zvinotanga kufamba nenzira yakadi yakanaka. Pane matare acho anotongobatwa munhu uchimulidha achitaura achidi. Handitika then zvozongoitwawo zvimwe zvinoitwa, zvinhu zvatofamba. Pamwe pandoda kunzwisisa Apostle, ndofunga tani mhuri dzakati wandei dzatosangana nadzo mukufamba umu dzinotaura kuti isusu mumba medu tine kana mukoma wedu aiva nemudzimu waibuda paari, asi nenyaya yekuti isusu pamwe taipinda muchitendero zvichida zvitendero zviriko mazuva ano zvenguo chena izvi zvichichichi, takaenda tikanoti mudzimu uwoyo ngauchinjwe uwe ushande mukereke. Zvinoitika here kuti mudzimu toti toukumbirira kuti ushande uri kuchinamato? Okay, izvo ndo zvacho chaiko chaiko. Handiti vanhu vese vangave maprofets, vangave chii, vangave vangoriwo kana kuti maordinary people. Handiti nyaya inoitika ndeyekuti mudzimu unotokumbirwa. Handiti unokumbirwa kuti munhu anamate zvakanaka. Hapana chinomboramba ipapo, nekuti midzimu yacho zvendozvatataura matateguru ndivo vakatanga kuziva Mwari, vachitokumbira vachinamata. Kana pane zvawaida zvaitoburutswa ipapo, waianzwa. Handiti waipiwa mhinduro ipapo. Handiti yezvawaida. Saka hapana chinokona kuti munhu ane mudzimu wochizokumbirirwa kuti mutungamirirei ari mukati mechinamato. Handitika kupinda mukati mechinamato inyaya yekuti umwe anenge asingadi zvemishonga. Handiti saka zvaanenge asingadi zvemishonga kuti ini nangu zvokuita nyanga handidini. Handiti but nganingotungamirirwe ndiri pai, ndiri muchinamato. Saka zvinokumbirirwa munhu otodi. Kune vamwe vane mudzimu yaunogona kutoramba, inoramba kuti aiwa musika vanhu tinomuziva, Mwari tinomuziva. Saka ngaangoite basa redu iro riri muchivanhu imomo. Handitika achienda hake kuchechi. Ndosaka muchiona kuti vanhu ivavo vechivanhu vazhinji vacho vanotoenda kumachechi. Vatori nemabhaibheri mudzimba dzavo, vanotoenda kumachechi uko, adzoka zvekuchechi akutosvikopinda mumatare nevanhu vake. Handiti muri kuzviona? Saka hapana chinomboshamisira ipapo. Zvinhu zviri spiritual zvingori connected. Pamwezve pandanga ndoda kubvunza Apostle, sekutsanangura kwamanga muchiita kuti vamwe vachiona mumachechi waye mafaya aya anokudzingira midzimu yako, uchingofuratira ndiye akuitora akuishandisa. Hatingazvifananidze here nekuti kutori kushandiswa kana kuti more like kuromba kuri kutoita vanhu vemachechi vava, nekuti nhasi wauya vadzinga midzimu yangu aitora akuishandisa pabasa rake. Zvakachena here kana kutoti zviri kutoratidza kuti
pane chisiri right pachinamato apapa ari kutoshandisa andingati mamwe madzinza mamwe kuita basa rake. Right, kutori kutoromba kuri pachena. Ndosati tongoti vanhu chenjerai, handiti vanhu vamunenge muchitotuka vari kutokusvinudzai, handiti muri kutongozvitorirowo mhosva yekutuka vanhu vari kukusvinudzai kuti pepukai, handiti muri kukejerwa zvipo zvenyu, handiti mumachechi. Munhu achikuti zvakaipa izvo zvakaipa, handiti zvemidzimu yenyu, asi achikutorerai midzimu yacho oshandisa ari iyi. Kuromba kukuru ikoko, handiti kuromba kukuru chaiko chaiko kuripo. And kuromba ikokuku hakusi kuzobva kwakapera, because vanoita sekuti vari kuberekana, handiti ipo panonzi my spiritual father ndinhingi, my spiritual father, my daughter, my son, my chinyi, ipo paya paya ndo pavanenge vachirombesana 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 vachirombesana. Saka hazvisi kuzomira. These people vanenge vachispread the gospel renhema, handiti muri kuona, but chavanenge vari after it's money, handiti kutora mari muvanhu, maproperties evanhu, handitika, uyezve kunge vachikeja vanhu zvipo zvavo zvakare. Saka hapana zviripo, because ndingati vakatoberekwa wakawandisa, because maspiritual fathers, maspiritual mothers avo akaita kuti ivo vave nemasimba ekuti vanoitawo futi maspiritual sons and daughters, handiti muri kuzvona. Saka hapana ipapo yatoo kingdom yakakura yekuti izvozvizvi kuti inopera. Kupera kwazvo ndo zvandambotaura pepa. Dai machifi edu, madzimambo edu variwo waona woisa musoro pamwe chete kuti aiwa, isusu hatisi kurambidza vanhu chinamato, hatizivi Mwari, ndo vanoziva kuti vari kunamata Mwari upi, vari kunamata Mwari upi. But hatisi kuda kunzwa chechi inomenshena kutuka midzimu nemhondoro nemasvikiro, handiti ngavanamate zvavo Mwari wavo wanonamata. But tikangonzwa chete zvinhu zvakati chechi iri kuvharwa, vangoisa mutemo iwowo chete, I think vanotongoona zvinhu zvichifamba, vachaona nyika ineyi ichasunungurwa, zvekusunungurwa zvezvi, because vanhu vakawanda vakejwa midzimu yavo, iwo masvikiro, mhondoro dzenyika dzatukwa nekutukwa nekutukwa, but ndo vakarwira nyika ineyi. Saka zvinhu zvaakutongodaiwo madzimambo acho kuti ndo vabatane vaite zvinhu kwazvo. Asi parasika ndepavi apostle, nekuti tikatarisa handiti ivo ndo vanofanira kunge vari vanototi tungamirira pakuita chivanhu, vanhu vakaita kunge machifi nematraditional leaders, handiti nei nhasi uno sekutsanangura kwamamboita muchipa mufananidzo kuti pane zvaiitwa muna September, kwaivawo nedoro remvura raitobikwa. Iko zvinezvi shona iyoyo isusu generation yedu hatichatombozviona, hatichatombozvizive. Parasika ndepapi machechi aya here, kana kuti ivo vachona vanofanira kuva matraditional leaders ndivo vasisiri kuita basa ravafanira kunge vachiita? Right, ini ndiri kuona sekuti matraditional leaders edu wakasvikokejwa futi nemachechi iwaya, wakasvikokejwa, wakasvikopiwa shuga, handiti muri kuona masabhuku chi, wakasvikopiwa shuga. Saka shuga iyo yakawavhara, hawachakwanisi kuti waone kuti no, handiti izvi zvinhu zvakuitika munyika medu handizvo, because hapana patiri kumboonawo chifa ari kuti no machechi aya zvaakutiitira handizvo, handiti muri kuona machechi aya zvaakutiitira hazvisiri izvo, wari kuoverpowewa futi nezvinhu zvevarungu, handiti muri kuzvona. Todzokera futi here nguva yanalobhengula, hazvingaite zvinhu zvakadaro izvozvozvo, todzokera futi here nguva iyoyo yekuti vanhu vairedzwa nezvinhu zvisina basa, because wakangwara vanhu ivava vanomhanya muutungamiriri uhu, matraditional leaders edu, unowapa zvawanowapa, unowapa zvawanowapa, wonyebera sekunge charity work, wonyebera sekunge chi, kuvavhara kuti wapiwa mukana, handiti wokuti wakwanise kuti wapinde, handiti mukati mavari
upinde wakwanise kuita zvavanoita izvozvozvo. Saka hapana izvozvi chaiko kuti paite unoona kuti last year takanzwa pachinzi mvura ngatiite munamato wemvura, national prayer yemvura. Handiti uone vanhu vacho vaitungamirira prayer iyoyo. Handiti mweya waMwari wotokudza kuti hapana apa zviripa. Handiti hakuna zviri kuinyoka dzega zvidhoma zvega zvavanazvo, but vanenge vachitungamirira zvinhu kutowedzera kusvibisa nyika. Handiti muri kuona ngatinamate tizodai pari kuda munamato era kana kuti parida kufolowa chezvezvo zvinodikwa mukati menyika yedu kuti tidai toita doro redu totaura. Handiti nematateguru nemakombo enyika, handiti nemhondoro dzenyika nemasvikiro kuti onai munyika medu mvura haisi kunaya. Pakatadzwa padi pagadziriswa bosi nyika ine to be honest iri kutoda national cleansing chaiyo. Unotarisa kupondana kuri kuita mani. Vanhu vari kuurayana kwete zvokutamba, vanhu vari kuurayana sehuku. Ukanzwa nyaya yacho isina kana nebasa rese. 50 cents change yepadoro. Yes. Umwe dzakatadza kundipindura. Akazodai. Vanhu vari kupondanirana zvinhu zvisina nebasa. Nyika yeropa. Uvichi nyika ine yakanzi aisanokuramba ichideurwa ropa. Handiti. Asi iri kuramba ichiita sei? Ichideurwa ropa. Asi hakuna vari kupa vanhu vemachechi vacho kuti wataiwa nyika yedu vanhu vanyanya kuurayana every day. Nyika ine yatongofanana nekusouth Africa kwekuti every day kune kutode vanhu 5-6 vari pasi wachekwa misoro waitwa sei, things like that. But hakuna vanhu vemachechi vari kuti ngatiisei musoro pamuchizo zvakuti kamunyika medu handizvezvi. Ngatikonsautei machifi nechine vamwe vanonzwisisa chivanhu. But isusu havatidi manje pazvinhu zvakadaro izvo, because vanoziva kuti havamiri havazomiri nesu manje. Because kana tasvika panguva yacho kuti tapfekwa vanopera kumhanyiswa wese kuti wakasviba iwe, wakasviba une ropa mumaoko iwe, wakadai iwe ibva. Saka hawatidi. Handiti muri kuona hawatidi kuti watiti ngatitorei machief, ngatitorei tiite a national prayer, but tigoonawo kuti vamwe vanoziva kana kuti wakadzikisirwa dare rekuti toita sei dare renyika yedu todii. Handiti ngativatorei, handiti tivaisa apa tiite meeting nawo, nekuti handiti chinhu chetiri kurwira chinhu chimwe chete chekuti nyika yedu ngaisunungurwe. Handiti nyika yedu ngainake, nyika yedu ngaive nerudo nerunyararo. Ndo chetiri kurwira katese kunze kwokuti tisiri kurwira chimwe chete. But kana tiri kurwira chimwe chete, why tichizo sidelinewa tichisiwa? Handiti hatidikwi ipapo, but utoona kuti mahumbwe bosi takatarisa zvedu tiri kure totoona kuti mahumbwe ega ari kuita hapana a good outcome ichabuda ipapo. Handiti mahumbwe ari kuita sei ari kuitwa ndezvekuda kuonekwa chetezvi. Handiti saka hapana kwatiri kutomboenda senyika yeZimbabwe because panodikwa maprocedures ekuona kuti nyika yedu vanhu vanyanya kuurayana. What can we do? Handiti hapana here a national thing, a national cleansing ingaitwa. Handiti isusu takapiwa kudhara mataraya, handimbodi kunyepera Frank, takapiwa mataraya kudhara kuti onai vanhu vanyanya kuurayana. Handiti nyika ino yanyanya kudeurwa ropa. Handitika ende mweya iwoyo ucharamba uchitoti vanhu vangu vachiurayana. Handiti ngapaitwe a national cleansing inoitwa iyi. Handiti but isusu tinongonyarara. Handiti we just keep quiet toona vari kunyanya kutungamira vacho mberi kuti zvichasvika kupi kwezvinosvika. Tinotongoitawo zvedu maprivate prayers edu, maprivate cleansing etinonge tichikumbira kuti Mwari honai nemi wadzimu tarisai mamiriro aita nyika yedu. Vanhu vakuurayana sehuku, vanhu havasina rudo. Handiti tichingoitawo hedu minamato yedu tiri pano, ndo zvatinoita izvozvo. But otherwise matare ese tinenge tamapiwa ekuti apo parida kuitwa so, apa ngapaitwe so, apa ngapaitwe so, apa. But tinonyarara. Ndaitombofunga kuti kutomboshanyira kana chief mutasa chaiko. Ndombowashanyira ndombotoonesa kuti chief
pane mataremu yaari kuramba achindinetsa kuti imboi matare honai vanhu kuurayana kwavari kuita nyika yedu yatoshata yakutyisa handiti ndinotombozvifunga pamunoenda kwachifu mutasa muchinotora nyaya iko mozondudza aiwa ndinonosvitsa message but dambudziko hombe nini randiri kuona ndiri kuti vemachechi vachona nevechivanhu pane hondo iripo pakati apapo ekuti ava vari kuti muri kuita zvemadhimoni ava havachakutambirai vemakereke nekuti vari kuti muri kudzingawo midzimu panogadziriswa sei kuti pave neukama hwekunzwisisa kuti aiwa vadzimu havana kushata vanoda kungokudzwa mwari haana kuipa ngatinamatei mwari wedu tichikudza midzimu pogadziriswa sei kune ivo vanonge fanira kunge vachitungamirira chivanhu nemi vanotungamirira machechi pano pacho ndo pandambotaura paya kumashure kuti vanhu ava wakakwanisa kunopinda kuma-traditional leaders edu handiti vakatovhiringa handitika zvavakatovhiringidza saka apa zvaakuda simba remachifi edu handiti kuti waise musoro pamwe chete nemasabhuku chichi waise musoro pamwe chete kuti zvinhu zvakuitika munyika medu izvi handizvo handiti ngationei kuti tazvimisa sei tadii handiti ibasa rekutoti machifi aonesana handiti kune machifi ekutoti uchitonotonotodzi inga tine machifi ari right munyika medu ino vana chifi bushu uchi just to mention a few handiti vana chifi makoni vana chifi wariko machifi unyatsoona kuti yes handiti inga wani tine machifi munyika medu but wari kutarisa vachitoona here zviri normal zviri kuitika munyika medu wari kuzvitarisa vachiona zviro because machifika wari pamusoro pevatungamiri vemachechi handiti muri kuzvona vari pamusorosoro pematungamiri vemachechi zvokuti vanokwanisa kuti ivo wagarisana semachifi waona kuti aiwa zvinhu zviri kuitika izvi no ndo zvauraya nyika yedu handitika vanoenda kakuna purezidendi wonotaura tauya nyika tiri kuona pane zvakati tiri kufamba zvaakukonzereswa nemachechi aya handiti saka isusu tiri kuda kuti zvinhu zvimire ngavasatuke midzimu ngavasatuke mhondoro dzenyika ngavasatuke masvikiro enyika ngavasatuke makombo enyika buzvinhu izvo zviri connected kuna mwari ndo zvakaunza nyika ine yezimbabwe handiti saka I think vakadaro zvinofamba zvakanaka handiti zvinotofamba kochi chinombonetsa handiti president is above everyone zvokuti anongototaura mutemo watoko ndeucho chechi iri kunzi kwaichituka midzimu chete kana uri muchechi iri kutuka midzimu aiwa report to the nearest police station that chechi ibva yabhanwa handiti zvatopiyana izvo ibva yabhanwa chichi munowaona kakuti muzowanzwa kuti vanozviita here zvokutuka midzimu izvi chichi hawaituki futi midzimu yes tichipendera apostle mashoko amuda kusiyira isusu ana Frenki nana baba tako ari kunze ukoko vekuti tinenge tichitoti hakuna chinonzi midzimu madhimoni munoda kutisiyira mashoko api? Right, ndoda kungosiya mashoko ekungoti svinurai ngwarai vana veZimbabwe midzimu yedu iriko kangozvibvunza uri pauri ipapo wakabvepi hauna kunzina tichiri kukunetsa chi ndopetiri kutika taakurwisana nemasatanista awanda munyika medu because chiri kukunetsa iwewe ipapapo chi kuti ungoti iwewe yes midzimu yangu ndinotenda mairi ndinoikudza nekuti ndakaberekwa handiti saka handingakati marutsu angu ndinozorarama sei kana ndakata marutsu hazvigoneki asi inini ndiri kuteedza hangu chinamata mwari wangu chii chiri kukunetsa ipapo but unoona munhu achitanda tsinga kudai kwatachavetsema madhimoni vanhu vakafa jesu haana kufa akafa vana abrahamu havana kufa vakafa ipo pamunozonza akamuka makazviona here kuti akamuka jesu
were you there kana kuti history yatiri kuverenga muBible handiti izvozvo zvanti recently kuvarunguko vanogona kuita madrama kana kumamuslim vanoita kunana Israel vanoita madrama avo handiti ajesu hati zvinotoita kunge real saka vanhu hamusvinukisei kuti saka Jesu zveshuwa here akaroverwa ropa riya rikatoerera nokuti tiri kuoneswa mavhidhiyo nhasi evanhu vari kutoita sekuti zveshuwa ropa riri kuenderera because varungu vakaziva kuti isu tanga tisati takuziva that technology yekuti panoitwa sekunge zveshuwa handi tinofanana nemamuvhi etinoona unati tonga apfurwa ropa rinotobuda handiti saka izvozvi ndiri kubvunza kuti mamuvhi ari kuekitwa aya muEaster handiti anoekitwa kuvarunguko chichichichi munyika dzakasiyana siyana zvichitoita zvishuwa kunge ropa munhu arikutoro saka muri kuti munhu anenge atofa anenge afa makamuona here kuti akamuka Jesu kana kuti ranga radhirama revarungu nditateguru wavo Jesu handiti zvaari tateguru wavo handiti ka wakaona kuti isu ngatichipindei neiyi kuitira kuti ava vanhu vatema vasiyane nematateguru avo wachiuye kuna tateguru wedu isusu iwona vanhu munonyeperwa kunzi there is paradise in heaven, there is nothing like that. Let me tell you, paradise iri pano pasi kana watotadza kuirarama uri pano pasi hakuna uko angoma spirits handiti kana tafa atongoma spirits akutanga kuona kana iwe spirit yako wanga uri munhu anga achibata mabasa akanaka uri pakutongwa nevadzimu vako naMwari ndo vanokupa judgment handiti ndo vanokupa judgment kana unge uchibata zvakanaka unodzoswa wakutoita dzimu remumusha waangirozi mukati memusha kana wanga uchibata madhaka ako asina kunaka handiti ndo zvipoko zvamunoona zvisina zororo saka hakuna chinonzanzi uchafoshorwa mumarimi emoto uchazodi indoda kuti tizomboite iri topic yegawe hakuna chakadaro chinonzanzi uku kuvarungu wakaita kuti vanhu mutye isusu kurarama pano pasi hatichatsvagi zvakawanda zvemari kuti uvatore goridhe renyu diamond chiva chitora handiti haticha uyu mutorerwe nyika kuti zvenyika ndezvepasi pano izvi ndezvepasi inini hangu kungonamata Mwari wangu chete nekuti vanhu vaitya folk iyai ina Satan yetu tatipindurwa naSatan. There's nothing like that. Musanyeberwa ndakutokudzai kana muchinyeberwa nemafundisi nechi kumachechi kwenyu, there's nothing like that. Handiti ukatofa watofa chako mabasa ako ndio anatanga kujajwa handiti nevadzimu wenyu wavo muri kunziitai kuti madhimona ndio vanotanga kuna Mwari wangu chione kukunzi unokwalifa here udzoka kudzinza uko handiti uchichengeta mhuri generation yasara handiti kana unguri wemabasa ako ndo zvipoko zvemunoona mweya vanhu vainenge chingodzungaira ya handiti ndo zvipoko zvamunoona izvi hazvina zororo mweya wako haungowani zororo chitungu chokuti ukabva apa waenda apa pamutu uyo waenda apa wadini wadi ndo zvezvinochiita ungogara pamusoro peguva rako ndosaka chinzi vanhu musajairire mumakuva mumasimetri handiti because mweya yevanhu ivava vanenge wakafa zvisina kunaka ivavo vachibata mabasa akaipa inodzungaira dai yadzungaira yadzoka yasvikogara pai yasvikogara pamusoro peguva. Next thing vaya vanenge vachida kutsvagawo zvisina kunaka vaya ndokunonopinda mweya iya tinoti mupeperekwa iya yotidzira kuti ndawana pekugara pekuzororera vanenge vachinyeberwa vanenge vachinyepera matongues avo Holy Spirit because kune maprofita enema handiti vanenge vachioperata nemweya yevanhu vaya wakafa zvisina kunaka kune vane midzimu yenema handiti yetinoti mupeperekwa isiya mupeperekwa isiya ndo panenge pachitozororera mweya yevanhu vaya kuti uyu ari kutitsvaga handiti chego ndinogarei papapo ndongonyebera kunoitawo mudzimu handiti muri kuzvona ndosaka muchinoti type
dzevanhu vakadaro hapana kana chimwe chete chaanosunungura dzinza kana kusunungura mhuri, hapana, because idhimoni harina cherinoziva nezvedzinza ripi iroro. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira Apostle, ndinoda kunzwisisa kuti imimi sevanhu vaMwari mharidzo yemaspiritual fathers pamwe nemaspiritual mothers muri kuitorera papi? Nekuti tikatarisa Jesu handiti Bible rakatedza lineage yake zvainzwisisika kuti aiva mwana wanhingi akazozvara nhingi pakazoita nhingi pakazoya nhingi pakazoya nhingi. Ko imimi kana mava kuti inini ndini Frenki ndinoyera mukanya ndakuita spiritual father vanoyera nzou, muri kuzvibatanidza papi? Mharidzo iyi muri kuitora papi? Right, izvozvozvo Frank zvinizvika zvanetsa, sindozvindotaura zviya kuti vanhu vatoone kingdom yavo yakakura, handiti iyoyo yemaspiritual fathers, mothers, maspiritual sons and daughters, things like that. There's nothing of that sort, handiti munhu wese spiritual father wedu ndiMwari, handiti spiritual father wedu ndiani? ndiMwari. Nekuti kana tichitaura about a spiritual father, tiri kutaura paya pakuti watiri kupfugamira ndiani, watiri kunamata ndiani, handiti tobva taona kuti anza yedu ndiMwari, handiti kosei taakuda kuita vamwe vana Mwari, wataakudaidza futi kuti wana spiritual father, wana spiritual mothers, handiti ndopaunobva waona ukauti hwacho, ndopaunobva waona kingdom dzacho kuti iyi yatouka hakuna Mwari mupenyu ari kuitwa sei, ari kunamatwa, because there's nothing of that sort yekuti unoti iwe una spiritual father or mother munhu wenyama, handiti midzimu yako yaenda kupi, Mwari wako mupenyu aenda kupi, handiti saka ipapapa it's all about kurombesana, handiti mumakautu chete chete. Saka munhu anenge akukoshesa nokuti ndokwaari kuwana raramo kumunhu iyeye, saka akutomutora saMwari wake. That's why muchizoona pari kunzi spiritual father yangu, spiritual mother yangu, ndo zvacho mukurombesana kwavanenge vachiita ikoko, ende ndokwaanenge achiwana raramo yake yakanaka ikoko, ngokuti anenge achidza ukanodai uchinorara nevasikana vakawanda nevakadzi vakawanda muchechi, uchaona chaunga chinoitika muchechi mako. Vakadzi wamwana vachinzi ukarararawo nevarume uchidai nekuinitiata vanhu muchechi mako imomo, uchaunga chevanhu vazhinji, handiti ende vanenge vachibvisa mari zvese zvawataura vanenge vachiita. Apostle, ndotenda nenguva yatanga tinayo, nguva ndo inozoita shoma, asi ndoemba anoda kudzidza adzidza kukosha kwakaita midzimu mukati mekurarama kwedu sesu isusu vanhu vatema, kuti kunamata hazvireve kuti ndakutuka midzimu, ndakuenda kuchechi kwekwe midzimu yangu chinonzi fire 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 ndokunamata. Ndovimba vazhinji vadzidza, uye mibvunzo yanga ine vazhinji yadayirwa. Muri yeZimbabwe ndoda kukutendai nenguva yatanga tichitandara tese. Vananga ndinavo ndiApostle Manalita vanga vachititsanangurira kukosha kwakaita midzimu yedu. Vati ivo midzimu inoda kukudzwa tichinamata Mwari. Vazhinji tiri kuenda kumachechi kwatiri kunonzi mweya yakashata, hakuna chinonzi midzimu, asi panapa tagadziriswa zvikanzi aiwa tofanira kudza midzi yekwatakabva. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere. Ndoda kukutendai netsigiro yamunotipa seZim News Beat TV ndichiti chisara. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.